Greetings, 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 and more greetings to you, good people. The name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe, ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungo wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, I'm back. Voice rabo pasara padiki mbichana, saka tirikumbo-testa machines timboona kuti zviri kufamba sei zvinhu izvi zvinobuda here ma1. So this is just a test live stream kuona kuti zvinenge zvinyatsobuda bo here, zvakamira sei, kuitira kuti kana ndakuzodzoka manheru as I have said before kuti aiwa ndichange ndichikupai ma-live stream each and every day. Each and every day ndichakuudzai matime yacho, but manheru ega ega ndichange ndichikupai a daily update zvinenge zvichiita sei, zvinenge zvichiitika. Right, nyaya ndiri kufambira zvamanje manje inyaya yamukanya. Mukanya vakaenda mhiri kwemakungwa kudhara. Mukanya vaiimba nziyo dzechimurenga kudhara. Mukanya vakazoita kunge vanoshora hurumende, kunge vanotuka hurumende. Handizoziva hangu kuti chii chakaitika, but zvamanje manje ndine audio that I want to play. Mukanya vachitsanangura kuti chii chakazosvika pakuti vapesane nehurumende. Chii chakanyatsoitika. Mukanya vari kutaura kuti vane mota dzavo 5 dzavakatenga. Vatenga mota 5 mukanya dzakazotorwa nehurumende zvisiri pamutemo dzikatengeswa. Right, saka tisingatambise nguva, da kuti tinzwe mukanya vachiita sei, vachitaura vega kuti zvakachiita sei, zvakamira sei. Makadiko vagari vese vemuZimbabwe, ini ndinonzi Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo. Ndati ndikutaurirei stori yangu yakaita kuti ndiuye kuno kuAmerica. Chinhu chakandiunza kuno kuAmerica, vana vangu. Ndaida kuti vana vangu vapedzese education yavo zvakanaka vari munyika ine runyararo. Saka ndosaka ndakauya kuno. Izvino ndatoo citizen yekuAmerica. Ndoda kukutaurirai kuti chakandibvisa kumusha uku chii. Munonzwa chinzi hanzi Wikinero aida kunditengera mota nekunditengera imba nekundipa mari. Kwete, hazvisiri izvo zvinhu izvi zvandinoda, kwete. Wikinero kana ari munhu wevanhu ngaape mari yake kuvanhu vanoshupika. Inini handisi kushupika, kwete. Ini chandiri kuda, ndiri kuda motikari dzangu dzakatorwa. Ndine motikari dzangu dzinoita 5 dzakatorwa nehurumende. Zvakaitika ndezvizvi, ndakatenga motikari idzi ndichitenga dzaibva kuSouth Africa. Dzaitengeswa nevanhu vaitengesa motikari idzodzi. Saka ndikabhadhara mari yangu ndikatenga motikari idzi. Zvakazoitika sokuti motikari dziya dzatorwa, dzakaendeswa kunopakwa kuTomlinson Depot. Ndokwadzakanopakwa dziri ikoko. Inini handisati ndauya kuno kuAmerica. Asi mhuri yangu nokuona zvaiitika, vakati kotoita sei kuti tibude muno munyika munomu. Takungosonwa nemapurisa nenyaya yedzimotikari idzi. Motikari dzatakabvisira mari. 5 cars dzatakabvisira mari.
hongu tazowana mukana wokudzoka wokuuya kuno kuamerica. Takafamba tikauya kuno kuamerica tikaona pekugara. Mr. Alan Green, murungu akanaka, murungu ane mwoyo wakanaka, akanga asina rusaro rwaganda, ndiye akandiita kuti ndive muno muamerica. Zvakanaka zvadaro izvozvo tagara kuno. Shamwari yangu anonzi Simba Chiromo kana kuti Cuthbert Chiromo akafonerwa nemupurisa. Foni yaibva kuheadquarters dzemapurisa. Akanzi Chiromo, uya utore motikari dzamukanya. Dzashayikwa vanhu vakauya pamberi vachiti vakabirwa motokari. Mazvinzwaka. Chiromo akaenda ikoko ndokunoonana nemupurisa ndokutorana. Ndobva vaenda kwakanga kwakapakwa dzimotikari idzi. Vakanodziona motikari dzese dziri 5 dzakapakwa ikoko. Chiromo akati aiwa zvakanaka, ndichauya ndotora motikari idzi next week. Chiromo adzokera kumba akagara. Next week yasvika, Chiromo akadzokera ikoko kuya ndokutorana zvakare nemupurisa uya kuti vanoona kuba dziri dzimotikari dziya idzi. Vakasvika vakaona motikari dziya dzisisipo dzese dziri 5. Apa zviri kutaurwa kunzi motikari dzakatengeswa nemumwe mupurisa. Mupurisa akachinjwa uyu akaendeswa kuPlumtree. Saka inini handisi kuda motikari dzekutengerwa naChivayo kwete. Right. Muri kungozvinzwira mega mukanya vari kutaura nyaya yakaitika panyaya dzemota dzavo kuti pakaitika uori. Hanzi ini handisi kuda mota dziri kubva kuna Wicknell. Handisi kuda mota dzekupiwa. Ndine 5 motikari dzangu dzandakatenga nemari yangu. Isa comment mucomment section utaura kuti zviriko here zvinhu zvakadai so kuti munhu otenga mota dzake 5 odzibhadharira duty dzobatwa nemapurisa dzozonzi dzakatengeswa. Nyaya yacho ihombe. Pakashata. Ende munhu akatozosvika pakutiza munyika kuenda mhiri kwemakungwa nenyaya yemota idzodzo. Mawane rega tipfuurire mberi tinzwe mukanya kuti nyaya yavo inonoperera papi, vanenge vachiti chii. But mawane isa comment mucomment section kana uchangotanga kuti bata hit the subscribe button and the notification bell. Panapa pa.5 Creative Studios tinokupai dzese dzinopisa dzakatonhora dzese tinokupai handitika. Saka rega tipfuurire mberi tinzwe mukanya wachitsanangura nhoroondo yemotikari dzavo dzakapiwa nehurumende. Ndiri kuda motikari dzangu dzakatorwa negovernment, vakatengesa motikari dzangu zvisiri pamurawo. Corruption. Ndo motikari dzandiri kuda. Handisi kuda zvokutengerwa imba. Handina kumbogara kugaraji kwauyu kwaanotaura kwaChiyangwa. Chiyangwa anondiziva inini. Ndakambogara kugaraji kwake inini ndichigara kugaraji kwake kuti ndakanga ndashaya chii. Ndini ndakanga ndiri muridzi weSporting Lions, timu yakanga ichabudirira but yakakanganiswa. Pandakabva kuZimbabwe, timu yakashaya muchengeti kusvika yaparara. Chinzwai munzwe zvakazoitika. Inini Oliver Mtukudzi naGeorge Shaya takapiwa land neCity Council yeHarare. Takapiwa land kumasababu. Ndikatoenda ndikanoratidzwa land iya, ndikatoiona land iyoyo yakanga iri land yakakura kwazvo. Ndikatofungawo kuti ndichavaka ipapa ndo pandichavaka musha wangu ndichiita zvese zvanoda kuita. Asi zvakazobuda zvichinzi vana George Shaya naMtukudzi land yavo vakaiwana. Inini ndakazoburiswa muHerald ndakutaurwa kunzi mukanya land yamavapa varoda kuvaka studio ikoko. Vozoita majinguzi ekunyomba hurumende.
handina pfungwa dzakadaro. Ndinonyomba hurumende kuti zvaita sei. Lendi yandanga ndapiwa iyi ilendi yandaida kuti ndivake musha wangu, ndivakirewo family yangu pekugara. Right, munogona kungonzwa from the way Mukanya is explaining kuti vakabatikana, munhu ari kuratidza kurwadziwa, munhu ane chishuwiro chekuti dai ndiri kumba ndine hama dzangu, ndine shamwari dzangu, ndine pekugara pangu, but due to nyaya idzi dziri kuitika dzakaitika idzi dzakamupusha kuti ange achitizira kumhiri kwemakungwa. Ma1 hanzi takapiwa land necouncil kuti muri malegendary, ndimi vanhu vacho, garai apa neapa neapa. Asi nini yangu yakatorwa zvikanzi Mukanya ada kuvaka studio yekuita sei, yekuzorekodha majingles ekunyomba hurumende. Hameno kuti munoti chiinazvo, zviriko here zvinhu zvakadai so? Isa comment mucomment section. Tinozoita go through ma comments at the end of the live stream iyi tichionesana kuti bo here kana kuti bo here. Ma1 chacha. Saka mota dzakabiwa, land yakatorwa, Mukanya vasara vasina chinhu. Rega tipfuurire mberi nenyaya tione kuti zvakaita sei, zvakamira sei, uye nyaya yedu inoperera papi. Asi inzwai zvakazotaurwa. Ndakupiwa mhosva yekuti hanzi lendi iyoyo ndoda kushandisa kuti ndivake studio, ndiite majingles ekunyomba hurumende. Hazvisiri zvoka. Kutsvaga mhosva, kundipa mhosva yandisina, kundipa mhosva yandisina, mupaone ipapo kuti zvinhu zvakanaka here. Hazvisi zvinhu zvakanaka kwete kuvanhu. Hazvisi zvinhu zvakanaka mufunge. Munoona government inoita udingi daka nevanhu vayo. Handina zvandakavakanganisira, ndini ndakavasapota kubvira vachiri musango kusvika vadzoka musango ndichivasapota. Ndakazoona kuti inga sapoti yangu yandanga ndichipa vanhu ava ndanga ndichipa vanhu vasiri ivo. Ava vanhu havasi vanhu vevanhu. Right, muri kunzwa Mukanya vari kutaura, hanzi hurumende inoita daka nevanhu vayo. Let me just explain a little bit panyaya yedaka yaari kutaura iyi. Hurumende hanzi inopwanyira vanhu dzimba. Pavanenge vachigara, vanhu vanobviswa vachipwanyirwa. Hurumende inoswera ichitsomana nemavendors mustreet, vanhu vari kuedza kurarama kuti vaite sei, vachengete mhuri dzavo. Ndozviri kunzi hurumende inoita daka nevanhu. Hurumende inoita daka nematicha ari kuedza kuitira maextra lessons vana kuti vawanewo cheuviri chekurarama nacho. Ndopamuri kunzwa apa vachitaura kuti aiyewaka, ndakazoona kuti hurumende iyi ine daka nevanhu. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako kuti unozvionawo sei nyaya iri panapa. Tiri kukurukura nyaya yemotikari 5 dzaMukanya dzakabiwa nehurumende. Saka vari kutaura nyaya yavo kuti inini kubva kuhondo kumashure kwese uku ndaiimbira musangano, ndichiimbira rusununguko, and hapana asingazive kuti gandanga Thomas Mapfumo raita sei, raiimbira nyika. Zvakazongotanga pakatanga kuti nyika yenyu yamaichemera, ona yaita mamvemve. 20 years ago, if not 30, hanzi nyika yenyu yamaichemera yaita mamvemve. Look at now, patave ezvino izvi, kuti chachiri chiprofita here kana kuti aingoimba. Hanzi ndo pandakazozviona kuti aiwa corruption, kuti vakomana nyika ine corruption. Munyika medu mune corruption. Akawanda masongs aMukanya. Saka tikapfuurire mberi tichinyatsonzwa kuti zvakamira sei. Kana uchangotanga kutibata, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. This is my first live stream in 2024 and I'm promising you kuti every day manheru ega ega ndichange ndichikuigirai a daily update zvinenge zvaswera zvichiita sei, zvichiitika nditika. Saka gara wadzvanya subscribe button. Rega tinzwe Mukanya kuti vari kuti chii.
pandakatanga kuvasoropodza. Ndatanga kuvasoropodza, vakatanga kundiona seenemy, asi ndaitaura chokwadi. Saka musashamiswe nekugara kwangu kuno kuAmerica. Hakusi kuda kwangu kwete. Tarisai muone utsinye hwese hwandakaitirwa. Ndakadzimara ndikatengesa maproperties angu ese akanga ari kuZimbabwe nekuti ndakanga ndisina mukana wokuti ndidzoke kumusha. Ndaitotsvagwa kwazvo kuonekwa semunhu akaipisisa. But vari kukanganwa kuti ini ndini ndakavaimbira nzvimbo dzese dzehondo, ivo vari musango. Ndikatobatwa nehurumende yaSmith ndichisapota vanhu ava. Nhasi ndaenemy. Munoona zvinoitika zvinhu zvakanaka here? Asi zvinhu zvakanaka inini handimbofa ndakapesaniswa nevanhu. Ndiri munhu wevanhu. Ende ndichagara ndiri munhu wevanhu. Zvemari nedzimba dziichichi handina basa nazvo. Ndine basa neupenyu hwevanhu. Ndinoda kuti vanhu vagarike muZimbabwe. Zimbabwe ivakwe yovawo nyika yakabudirira. Vana vawana mabasa. Vana vaenda kuzvikoro. Teitawo nyika yakabudirira. Tionai patiri nhasi uno tikazvifananidza neZambia. Takatiri kuZambia ka? Zambia yato 200 years ahead of us. Vari kuita zvinhu zvinodiwa nevanhu. Hichilema ari kuita zvinhu zvinodiwa nevanhu. Ndoda kubvunzai kuti vava vakauya vachipinda mupawa, pakanga paine mari yaSmith yakanga iripo, yakanga iri mari chaiyo chaiyo. Asiri mapepa. Yakaenda kupi mari? Mari yakangotsakatika. Kusvika nhasi taakuita zvemabhondi, taakuita zvemazigi. Zvichifamba sei? Isusu tese tese takanga tichibhenga mari kumabuilding society. Ndaibhenga mari yakawanda, mari yangu yaibva kumarecords ndaiendesa kubuilding society. Asi yakazongopfuma mangwana kuseni yakunzi mari yadyiwa neinflation. Yadyiwa neinflation. Ko achatidzosera mari iyi ndiani? Inflation. Yadyiwa neinflation. Mari yese yakanga iripo pamakasvika yakaenda kupi? Yakadyiwa naaniko? 15 billion yakaenda kupi? 3 billion agriculture command, I don't know what it is. Yakaenda kupi? Right, rega timbokurukura nyaya iyi. I think kuna vanofollowa the channel, pane video randakaposta ra VP Chiwenga vachitaura kuti mabond akauya naIan Smith. Ndikatsanangura kuti aiwa mari yaishandiswa ipapo anga ari maBritish pound, maRhodesian pound ndo yaita sei yaishanda. Vakaita confusion yaP naB. Ndozvokutaura kunzi mari iyoyo yanga iripo, zvinhu zvanga zvakanaka. But chii chazoitika? Ezvinozvi taane mabond, taane mazigi, ende zigi racho riri kudonha zvisingaite. Pakashata. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti unozvionawo sei. Zviri kutaurwa naMukanya zvine musoro here kana kuti zvine musoro here? Handitika. Isa comment mucomment section. Kana uchangotanga kuti bata, please hit the subscribe button and the notification bell. Saka ndo patasvika izvinezvi. Zvanzi naMukanya handivenge vanhu, ndinotodawo vanhu, ndinoshuvira zvakanaka kunyika yevanhu, uyezve ndaitoimbira nyika yangu nekuti ndinichi mwana wevhu. Ndikatombosvika kuiswa pama1 nenyaya yekuita sei yekuti ndaisapota chii vakomana. But zvino izvi zvinhu zvaita sei zvadhakwa. Ndiri kudawo mota dzangu 5 dzamakaita sei dzamakatora. Rega tipfuurire mberi. Asi imimi vanhu munoramba muri mudzimba makanyarara muchiitirwa makuna akadai. Muri magwara. Chii chinoita kuti mutye kudaro kusvika pakadaro ipapo? 44 years muchishupika. Ende mucharamba muchishupika. Mukatadza kubuda mudzimba imomo muchiprotesta, muchashupika. Hamusati mashupika. Muchashupika nekuti muri magwara.
imi mamu wacho munenge muchitanzi iwe huya kuno uzoita zvauri kutaura izvo. Handiuye kwakadaro kunyika isina rule of law. Right, takambotaura futi nyaya iri kutaurwa namukanya apa. Hanzi muri kuramba makagara mudzimba, vari kukurudzira vanhu kuti vaproteste. Amen, munoionawo sei? Isake comment mucomment section rotaura kuti bho here rotaurwa namukanya kuti vanhu vapinde mumugwagwa. Yei, mawana. Ini nangu last time pandakaona vanhu vachipinda mumugwagwa pakazove nekudeuka kweropa kwakawanda. Ende vamwe vanhu vakafa vachitobva kumabasa, vakafa vachitoenda kwavaienda vasingazive zviri kutomboitika, vanga vachizombori part of the demonstration. Saka mawana. Amenoti iwo unoonawo sei nyaya iyi kuti vanhu voita sei, what's the way forward? Mukanya ari kuti hanzi pindai mumugwagwa. Ndinouya kuzoitei ikoko kunyika isina rule of law, nyika inopondwa vanhu. Ukangotaura against the government wakupondwa. And the government yematsotsi. Yes. Mukamubvunza iyeyo Mnangagwa kuti chawakabvisira Mugabe chii? Haana reason yaanokutaurirai kuti akabvisira chii Mugabe. NaChiwenga vari tu. Zvinhu zvavakafurirana Chiwenga naMnangagwa vakafurirana vari tu. Kanzi iwe ukasenzesa masoja, Chiwenga anga ari musoja ka? Ukasenzesa masoja, tinotora nyika, iwe ndokuita vice president. Ndokufurirana kwavakaita. Asi kana ndakuita vice president, iwe uchazotonga futi. Ndo chibvumirano chavakaita. Hamusi kuzoona imimi vanhu mese imimi. Muramba muchingoti pamberi nezanu, pamberi. Pamberi nezanu, muri kuti pamberi nenzara. Pasi nekuguta. Pamberi nenzara, pasi nekuguta ndozvamuri kutaura imimi muchiitiswa. Pamberi. Vanhu vacho vari kukuitisai pamberi vava. Vari kudya kudzimba kwavo vachiguta. Makanzwa Mnangagwa achitaura kuti isusu masanction hapana zvaanotiita. Iye ndiye ari masanctions haasenze kuna Mnangagwa because ane zvinhu zvese. Masanctions anosenza kwamuri imimi vanhuwo zvavo. Mnangagwa haatomboziva kuti kune masanctions kuti kumba kwake vari kudya vachiguta. NaChiwenga vese vari kudya vachiguta, nese vari pamusoro muchingoti pamberi nezanu. Pamberi nezanu muchidaira pamberi. Hamusi kuziva muri kuti pamberi nenhamo. Pasi nekuguta. Imi muchiti pamberi. Munofanirwa kusvinura. Musiye umbwende pasi. Musave vanhu vaya vanotya. Mukatya hapana kwatinosvika kwete. Ende musambotaura miromo yekuti hanzi imi huyai kuno. Kupi kwacho? Tinouya kupi? Munhu anogara kwaanoda. Anogara kwaanoda munhu. Isi tinoda kutoti imi muve free. Kuno kwatiri kugara tiri very free. Isi tiri kutochema nemi hama dzedu. Ndimi muri kushupika. Hamuone kwete kuti ava vanhu ava havasi vanhu vevanhu. Munoramba muchivavhotera muchivaisa mupao kuti vakakuitirai chii? Iye zvino Zimbabwe nenge Harare inoita like an old western town. Hamunyarere. Svinurai. Hapana freedom inouya one silver plate. Munotorwa hondo kuti inga vakakutaurirai kuti kana muchidawo budai munotora zvombo muye mutirwise. Vaitokutaurirai zvakawanda. Vamutsvango vayo vaikutaurirai zvakawanda. Kana muchiida nyika iyi motonotorawo zombo morwa. Saka havasi kutaura zvekutambaiwa. Zvese zvamunosoroita muchitaurirana muchiti hanzi God is in it, God in it. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Haangobatsira munhu asingazvibatsiri kwete. 6 million Jews dzakaurayiwa nemaGermans. Mwari akanga ari kupi? Havasi vana vaMwari here vakaurayiwa vesa?
dai vakazvibatsira vakarwawo hondo pavanga vasingasvike 6 million vachiurayiwa kwete, asi vakatadza kuzvibatsira. Saka musafunga kuti Mwari anobatsira iwo kana usingazvibatsiri Mwari anokubatsira, kwete. Mwari anobatsira anozvibatsira, ende hakuna freedom inouya on a silver plate. Freedom ine maconsequences. Garai makazviziva izvozvo. Svinurai vanhu vemuZimbabwe, svinurai, musarare nehope. Ndatenda. Right, ndo mashoko amukanya avanga vachitaura, mazvinzwira mega. Last part yo zvangu inini am against that part, because hatikurudzire mhirizhonga, hatikurudzire kurwisana kana kutukana kana kurovana. Munhu anokurudzirwa kutaura pfungwa dzake akasununguka, but ukazenga wakutaura kuti vanhu itai so itai so itai so, izvozvo aiwa hatikurudzire. Panapa paChitubu iplatform yekuti tinouya neinformation, hatina watinoshora, hatina watinosapota, tiri pakati nepakati tichingokupai information. Even Mwonzora akatadza tongomuti Mwonzora watadza apa, gavhena wakatadza tinongouya toti agavhena vapotsa apa neapa. Even kana Nelson Chamisa advocate kana President Emerson vakatadza tinongotaura kuti mukuru apa maita sei mapotsa. Ndo donzo redu panapa paChitubu handitika. Saka make sure you hit the subscribe button and the notification bell. I'll be back manheru with a daily update nchikudzai nyaya dzaswera dzichiitika handitika. So make sure gara wakasubscribe, wakadzvanya and notification bell, so that you don't miss out each and every time patinouya panapa tichita live broadcast handitika. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, and everyone who's watching and everyone who was watching, thank you very much for supporting, and thank you very much for my messages. Ndahamnani, ndahabo, handitika. Ngatisanganei mu next video, and I believe and I hope this was our first live streaming gore rino iri 2024, and there are more live streaming coming from Point 5 Creative Studios. Daily basis will be doing my live stream tichikupai yatiri kuti a daily update yezvinenge zvaswera zvichiitika muswere wese. Dzimwe nyaya dzinenge dzakupotsa, dzimwe tinoita dziposta panapa usina kudziona, tinozongoita a round up tatangokupai a daily update. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scene, ndokutendai once again, and I also want to thank mukoma wangu Mukoma Gambakwe for the encouragement. Vaigara vachingoti mufana wangu itama live. So finally, this is the first step ticharamba tichidzoka handitika. So thank you very much, and it's bye for now.